Saka ndipenya chaidza kukumbidza unyora kukumbidza kuita kuti zvitese zvifambe. Makataura kuti kudii? Maria kuti avanhu ava pakutaura nomuwawo wagrascoach nomuwawo fungaakabvuma pakuti ukabva kuti mumunda nemudai saka dzikaenda padzinotaurira ndakagara kuti imuroro ari kuchemedzeka kwaitaaneno amweni ari kupinda pakati pemusha wangu mumuwa saka ndakatinogara chitamumwechwari mudai murora atauri pakukanganiswa naamai pakupinda pamwe yake mumwana mumwe wacho ari kusati kuzoti mumangana matematete iwe chii chikuitika? Tautisanizwe Sole changami. Nine murume wangu takagara. Ndofunga tagara. Murume wangu tichigara tanetsa ndofunga tinganyaonetsa nenyaya yevana. Anotuma kuti ndokura vana. Atete vangu vadiki vanhu vavaida mwana kuti aende kuholiday. Murume wangu anokwanisa kudaita chiwani kuti aende kukumbira kuna amai vevana. Zvikanziwa ndotora vana vauye pamba paholiday. Ini ndikaenda mukomana mudiki ndikamusiya vasikana vanhu vakasiya ndikati ngaindotora vana vake vaite se vaende kuholiday. Ndaito ndopakatanga kutaura. Mama akasvika pakushaudza kuti baba NSC isu tichida kukuudza zvekuita asi handikwanisi kukuudza ndoita mwe ndikupinda musha wenyu. Ndikati inyaya yeyi yamunokwanisa kuti mungapingire ndiani. Baba NSC akabva kuti iwe nyarara handisi kutaura nani newe. Ndikanyarara ndifunga nyaya ndikasvika pakaenda kwasekechigwanda ikatongwa nyaya yakadzoka. Yadzoka kwasekechigwanda ikasvika mwana mungu waboni wangu asvika gadheni. Zvinova zvangu zvagara wakaredare. Nevabi yangu tebva amweni wangu boni wangu namainini wangu. Vananyarara ndikaona mwana udidza munesi mugadheni. Ko eji yachichi kutuma udidza nesi mugadheni. Baba wakandididza nesi kana wadidza nesi ndozoponesi. Ndingamuti eji yamira zvakuita. Mama wako wakamira pamugodhi amaeji wachindishaudza. Wiri wambo uri benza una hama. Zvinokupa kutonga mishaisiri yakurambira mwana. Ndikati inini handisumborambira mwana. Ini makati ndotora vana. Ende nini gadheni nesi iyi yakalonwa neni naMandasa. Haina kulonwa nani nemi. Ndofunga ndakasvika pakuti ganibota simbosuduru. Ndasuduruka zvinova zvaibuda zvichibva mune vanhu hanau zviteedzera. Sunday ndabva kumatepatepa Mandasa aiteera chiuya kwandiri achirara kwandiri everyday. Chikafu ame Mandasa bika fish nhasi buda fish bika nhasi buda zvandaya ndachitsvaga nemari yangu nemaoko yangu. Ndakanyara ndakauya ndofunga ngani mari yangu 25 US. Sunday ndikamuka chindotora mari yangu. Zvinova mamwakana wangu aripo kana wangu asipa noziva. Ndabvotora mari yangu sesa ndikasvika kuma4 ndikabva kuma6 ndichisvika kumba. Wachisvika inini nandaenda kwajasi ndichidzoka vanadambura zvangu ndati handingapindire pamba ndikagenope nepaside ndikanga muchembera chituka baba NSC. Iwe kuda mukadzi ane AIDS parapo pamba pangu pana hagari papagari munhu ane AIDS. Zvino baba NSC angati achiti nini madam kuya kumbe kumhurisani ana mama chani kwana sekundori sekundi yekumani mhurisani ambuya vangu titaurirane nyaya isene mudani. Ndo kumira kwakaita kuma ndikwacha baba NSC akazodzoka otuka achituka asekuragari akati vanonga kuya pamutowa pakuite chii mbodo aende kuna ambuya vavo. Ndikamuti baba NSC iwe wana wako wana chikunetsa yoise dhibhu parodhi apo. Kana wabata mwana kubva mutorodhi yekumati iyi inini siyana neni. Ndomira akaita nyaya chengami. Kamurume kwangu Ari kumatepatemera so ndakazara naye achitanzi ndikuru. Saka ndisuzoti amweni vako ndovakati vakakwadza vachitukana vachiti sarore mukazano edzi. Vatatukwirana mukadzi ane AIDS sei. Mwana wake akabva apindura akati kwete amai handisi kuwirirana naye. Asi zvinova everyday kumatepatepa aiuya kwandiri achirara ndichimubikira chikafu achidya sei. Ndichibva kumatepatepa ndiyakabhadhira bhaiki rakabva kumatepatepa chiyakonisira painjection inozoya kuti ndiuye kuno kuBhatikoni tindoiperekedza amai guru wako. Bonde muchiita Echidora. right sikweichidzwe pamakasvika nonyaya ndanzwa zvese zvataura makaona sei pamakatonga mukazoti ngaidzo kwamama pamusoro zvatakatonyatsoona ndizvo zvazoita kuti amweni vacho vauye manje vanozvipindura ega pamhosva dzavo dzakupuwa nemurooro. hamuna kuvatonga here mwene wacho? Mukati hamuna kuvatonga here mwene wacho? patakanika pandakatanga kugadzizana murume nomukadzi amweni vanga vasipo manje. asi muchigaisa murume nomukadzi makaona here kuti amwe mwazvonga? Ndo zvatakatoona nekuti nemurume wacho aibvumawo kuti shuwa zvimwe zvose amai vanozvitava.
Manzwa amweni. Masoro nditaura zvese zvavari kutaura kuti mandaza ndakatuka mandaza ufana kuora naamai vangu handizvizivi vari kundinyepera vari kutsvaga nyaya muroora uyo achisvika mumusha uyu ndakamutambira ndakati nini aiwa kandawana wokugara naye pamba muroora wangu zvechokwadi ndakagara naye muroora uyu 2 months ndikazotora musha wavo ndakavapa vakabika pavo kana chikafu chandotengerwa nevana vangu ivava ndo vanondigovera vabvunzei ndototi ndigoverei imimi iwe muroorayo iwe muroorayo chindigovera iwe inini saka kusamuda kwangu uyu ndiri kushaya kuti ndepapi zvese zvaari kutaura ndezvekutsvaga hamusi kunzwa kuti ari kuti ndiri kunzwa handira kana mbotukana naye uyu iye ndewandakatotsiudza ndiri pamugodhi achipopotana nomabi yake ndikati amai mandazi mazi ye muri kutaura aya pane vana ava haikonai kuudza murume zvomugurugwa vana vanozokopei akanzi ari semi nyararai ndinotokurovai ndikati iwe ndanyarara ndobva ndatonyarara chakamira zvese zvavari kutaura amai ava ndakutoti ndivamwene vangu ivava ini ndatova muroora vavo handivagone amai ava chokwadi chakamire ndakavakanganisira ngavandikanganwire mashoko yavari kutaura ngavasandinyeberere pandisina kusvika amai ava ndivamwene vangu ava chakamire apa muri kugara mese here ndomuroora vari kugara kwavari kugara handikuzive changamire yavanyaya vanoiziva vakambotidaidza changamire apa vakati uyai kumba kwangu torai mari mupa amai ava vauya kuzochema kuti ndiri kushungurudzwa naamai naamai etina changamire hatina kusvika here kumba matidana hatina kuya makatiwanisa chokutaura makati handikutongei zvechokwadi tikatsvaga mari vakatsvaga mari mandasa akavapa vakabva vaenda kotsvaga imba uku ndokwavari kugara mubhukuro kwanyamaropa amai ava inini changamire ndatova mudiki pavari handivagone handizvigone ndasarenda inini ngavagari kuseri kwemba yavo ivo vanogara uku nomurume wavo chese zvavanodya vabvunzei kuti ndine hembe ngani dzandakavatengera ipapa pavari dzokuvapa ndichiti muroora chamuri kupesana nomuroora chii hatsurike hatsuruke changamire ukamutsura anobva ada kukurova iye ari apa unenge muchimutsura zvinhu zvakafanana ndichimutsura kuti musadaro muno muvhireji mune vanhu munana baba munanani musatuke anoudza vanhu zvomubhurugwa uku changamire changamire haya mama inini ndakati chitokura hanzi ndinotuka handiti ndotwa ndudze 1 word randakambotuka 1 day randakatuka handi zvinotaurwa here mudado kuti ini ndakatukwa zvakati changamire handina 1 word randakatukana nani musataure mese changamire handichadi namazwi angu regandinyarara handina 1 word randakatukana naamweni wangu but amweni wangu wanondituka chitazvana kana munoora achituka munotaura maviri matatu vari kutoka vantu akatuka ende achituka ani nani vanomutsura magwiva aikunozvanyayedzi anenge achitukana imimi here muroora murikubvudza inini Eh. inini achikutukai achiti kudini ari seminyararirai futi ndingatokubhamburai muchokuti wenyu uyu zvomubhurugwa chaipo taure muchokuti ndakakutukai zvokutoti kana kubvunza manikisitidho vanozviziva mune manikisitidho arimo vamwe vaitochaya zvidhina vakamira ho akanzi ari seminyararirai futi musatombondibata zvangu
Vatite iso. ndobva ndanyarara pamusoro yechangamire Imimba mukasumba kuti mtutu wako makatoro matanwa. inini handina ndakangonyarara ndikati semwana Saka ndasatora matanwa. iye atora matano nokuti zvamurwadza zvamurwadza nokuti ndakanyarara kumba kwangu Changamire handisi kuziva kuti chii chamurwadza. Changamire vakamutora vakamupa mari akaenda. Muri kutaura zvakanaka kuti muroora anokutukai. Handizika? Mukukutuka inimi zvinokufadza here kuti ari kukutukai muroora? Inini hazvindifadza. Right. Idanho ripi ranofanira kunge muchitora kana muroora achikutukai? Changamire kukwidzana matare kwakaipa unongonyarara somukuru. Aiwa ka hamunganyarari muchirwadziwa. Ndakanyarara Changamire. Haana vabereki here. Ini ndakanyarara ndiri munhu mukuru ndofunga chifa vakataura kuti amai mandasa mamunhu mukuru. Kana mukanyarara zvinopera sei? Aiwa kandongonyarara zvangu ndiri kumba kwangu kakuseri ari kumba kwake kuseri. Asi ari muroora. Ndati ari kumba kwake. Ari kumba kwake kuseri. Ini ndinobika ndega. Ndine poto yangu iye anopoto yake. Munofanira kuwadzana ka semuroora. Semuroora wenyu. Mumbirai. Mese imbobudai pasi.